Right, Bolato. Ah, Bo, Andy. Hansi. Amene nyauchoro yana tiwo panapa. Hansi chichi music. Ayo, kana kapakasona. Ayo, second anyway. Vanhu ngavasaclaima kuti munhu akapusha song yana tiwo watika. Song yakazipusha yega. Vanhu yakatobvira kudhara kutori nevamwe vakawanda nasimba Bodislam. Vakapusha natiwo. Takatobvaona natiwo kubva kure. Pane song yake kwatabva kure. Vaiziya? Nekuti kwatabva kure. Kwatinoenda kure. Vaiziya? Alright. Saka munhu kana apinda ka vanhu musaclaimi. Vanhu akashanda kusvika paari ipapo. Vaiziya? Handipere pawo yakapinda yega. Saclaime munhu akashanda. Dai makamupusha kudhara asati akurira. Arira vanhu akungoclaima Vaiziya? Komana akapinda achitaura kuti haimbe dancehall. Haimbe Zimdancehall. Achiimba ndikachiimba patwa maimushora. Saka siyana nemupana. Tia zvamuri kuita. Ashotwa ngaarudzi. Kuti chii? Akashanda. Iye pachezvake akataura kuti pamba ne60 songs. Akachuza whatever. Iyo song iyoyo yakatika vanhu. But zvaakutoita. Mazangura wakaliza. Tenda plus hard work. Hard work and perseverance. Ndio akaita kuti mupana apinde. Saka let him enjoy his success. Chete. Pasina munhu anotaura kuti ndini akaposta ndini akaita sei. Vaiziya? Man. Imba kayo utoona kuti tsvaka hwana amutanga kuimba upushe. Oda kupusha munhu ane 7 years achiimba. Oti ndo oda kuclaima. Tambirai kure. Yapedza ndakudaidzaka nemazita. Ndiziye mushe. Taurirai. Badiki so. Nda kudaidza nemazita kuti yosiyana nemupana. Ndose mwana anenge achi Zimdancehall yapera. Yapera yakambotanga kupi? Takati Zimdancehall yakatangira kuMbare. Moramba futi. Hanzi yakatangira kuchitungisa. Saka yakapera kuchitungisa ka noti kuMbare ku. Andi. Izvozvo. Nando na mhomu zake kunyaradza. Vaiziya? Mhomu zanacho. Uko kunyaradza kunakina nokulawo. Inda vanhu vachitaura zvisina nebasa iri. Nando nevafunga. Nokuti kana uchida kuti malove nemalikes. Isusu hatikwate kutaura manje. Ende kuti anongondipindura ndomutuka zvamai. Kutuka lechirungu chete, fuck you. Arina kuclaima here. Sadaro kati. So they don't know. Anenge apindura makatoloda badness. Don't load badness because it's a weed. You could offload badness. Right? Some market is a so good. Kana kumukandukira kana kumuchamukira kana kumukukira mfano. Tikitaraki. Hazvisi kugadzira zita ndiri. It's not easy. Mwana anengachiona kasata ndiye anengachitombowe. Amungomuwi. Ngavambosiyane nemunhu. Kune hobho vakatotiraya vakatobudisa mumabha zvakaramba kuti vaimbi vanotozikanwa izvi. Iye anga asati akunyatsozikanwa. Azozikanwa ne1 song handiperi pavo. Makutaura kuti ndimakapusha makuti kukwidzana vanhu vakuru. Ndakutogara munhu nhanga achiri hatidi izvozvo. Ngazvitanga kudhara zvedhanzi izvi. Ende music yacho vamwe vakuti haisi Zimdancehall. Saka chii? Chitaura kuti chii? Afropop.
munhu wacho akautara ndimba afropop makuti dance ubvanzi aiwa hauso kujamaica chokwadi natiwo tapop 10 pawakapinda vainzi vapana unoimba patwa hapana hamusvika kwamunosvika imba inoshora kunyemberi nyaya dj anonzi Mbaro aindotaura kaizvo kuti hapana akomana kana muchiimba patwa hapana hamukuzviwesitira nguva hapana mbale ndekustar fm chichi vanhu vakawanda vaitotaurira vapana vaya kuti imba ine shona usaimbe patwa because patwa is borrowed industry kuzvinzvisa yevana isatina genre yedu inooriginata muzimbabwe kana tinayo maybe notangira pana Thomas Mapumo chiperera pana Oliver Mtwezi nana Tinashe nana Zexmanatsa ndo vanhu vache ana John Chibadura ana Alex Macheso ava vezimdancehall siyana inawa siyana inawa anogona kutoguru okaspeta ipresident otaza kuhambisa kupedza makuhakira moti Vakapusha vamboita zvevakuru vanoposta siyana nempana ite yaro zvaizi hatizvidezvo atoita zviri kumberi kukura zvaakaita makutomwisa mazadari matotaro zvenyasi muzadari dzorai moyo tokuvhurirai mapombi pombi chaiye malirics unokwara zvinyanyorispekta mazitei tikurispekta zvamunoita but chasvika patime yekuti hachakurespekta kanangwa kuti ana rambo musadaro ana rambo asi tiri kukuziyai inini chaichai ndakasiyana nezvimdancehall kana zvemusic ndakapinza vanhu vakawanda inini but haundione nchikwakwata chitaura zvinobasa risi probably 75% yekunzi vanhu vachanodira kuti ndakavapisa kuti vazive chinhu chinonzi chukuti vese masocial aids ese mahuri anenge achingokupinda vachingotaura zvinondibasa kutanga kuzvinoda kwaita the one the only the might Martin Ghetto crowd asikatembe nomukoma kana zvichimhata vaizvimo muzvisaba saiti kuita sei aiwa ndizvozvo kazviripo rongekai seya munhu aite yaari kuda kuita haiwa tazvinzwa nemapungapunga tasamunemapika pakuti kuguruzira kingren maja inini maikaza kujamuisa boizamu ndikukuziyai ndikurumbaaamuzina mazitaura siyana nemwana ino zapera nhasi ndipere kuti wa timbodya madhora edu atinawo hopefully anokwanisa kuzotengawo imba kana kuita sei takazvitadza ozviona izvo zvamunofamba mnikotaura kuti hatina zvirai takazvitadza saka musiyei aite muna ena mubhadhare futi ka akati 30,000 US usati no negotiation ndiari kurida ndozvikutoitika ameno Johnson kumurechika chete chatoziva chotari bhora ndiye hatichongomakwa apano kumakwa zvekutsigwa anoita injani aiwa asiri ari kumakwa pane vanhu vari kuklema kuti ndo vakaita kuti song iyoyo okumaka kwacho noklema ana clemens ativade because munhu akarira kudhara arira kudhara kana vanhu vanomuziva chaichai pandaipiwa music nani anonzi ani producer wake wekumashumedia tamuka achitipa achiri kukenako achitipa music yake vachikusenda nawo skiti totangira ipapo gavatiridze music vanga vari kupi music yeyo chirira wazvoona havana kupira
iyo songa ndikuda kutaurira iyoyo yatitaura takabva kure iyo inotondinakidza pamwe kukura iyoyo inobada kutodzoka vanhu kuitsvaga isongo iyoyo pachaneyo yake nekuti takabva kure inonakidza stering yaibvira mpanayo watombofika nhasika tokubandise bhodhoro waiziya unogona kuokaseswa nemavhamba taura nevanhu vanorwadzirwa vanomaka iri bojozo kukozi haatakana chiendera topedzana mumamizi haruzoperi zvakanaka ndizvo asiyana naye natiko akabva kure aiwapo